Tinokudokesai mabuja akanaka tauya nadzo zuwa ranyasi muso muvhuro zuwa rechimakumi mairi ina mumwedzi uno wakurume. Ipapa nyasi kwabudika vhidhiyo yeuyu ari kutsvakiwa nemaCIO Ethan Matibela achireketa kutoti aiwa Munangarwa ngawachisiye basa, ngawachisiye zvakanaka nekutoti wakareka usiya zvakanaka murunyararo kwai wachazopaita kupatekaira wachimhanya. Rekai tirambe tichiona kwaiva Munangarwa wachiri kukodzera baunzi mutungamiri wenyika nokuti zvese zvinofanira kunge zvichiitwa nomutungamiri wenyika wabva wasiya wakuita hawo zvokuzaza homwe dzawo nomari. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Uku mapurisa ari kudokera akazara kana muguta reHarare. Wakomana kana iko kusha kubisiwa pachigaroko wakomana. Rekai tirambe takaringa mhanduwe unoita kuona kutoti hwendo huno heno zviri kuitika. Tinenge takaringa kuti vanenge vachiita sei. Wamwe wari kundotekaira wachimhanya, wamwe wari kundogara, wamwe wakandomira. Imi rekai tione. Ipapa watotekaira wachireketa kuti kwai ava vanoita zvokupomba mavhiri nokunhadzira mavhiri anenge abayiwa wari mumugwagwa kwai aiwaba imimi chimboendesai mavhiri enyu kure kuitira kuti zuwa ra31 parinosvika munenge muri bechinobatisa chokuti wari kuita zvokuratidzira wawa wanokona kutora wakatanda kupisa nokuti izvozvozvo zvikaitika nemi mabatanidziwa warume. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Tinenge takaringa zvedu somazuva ese. Apa kwainowachuchisiwo nyika aiwaba taakumbomira izvezvi kuti ora timutonge timuendese kudare. Wandosvika kudare wakati aiwa tichada pakumutonga orayu tabisa nyaya yache. Kutambisira vanhu nguva mhanduwe. Rekai tione ndipo munotoona kutoti zvomunyika medu manyongori ega ega. Uko Munangarwa wari kuburika wari kuti Felix Mhona ndiye wandiri kupa mubairo wekuita gurukota rinoita kusenza kusvinu akasenza tusvinu gore rapfuura. Nezvakaita mugwagwa munyika mhanduwe iyo magedhe omugwagwa matogetsi ndiye ari kupuwa mubairo. Zvino zvandokunyepai kutoti wamwe wese paribe ari kusenza paribe chinhu paribe kana chimbodzi. Rekai zvedu tirambe takazviringa tinenge tichikunyepai. Kwai Monzora inini nobato rangu reMDC ndisi takatanda kuramba nyaya ya2030. Kwaiwa vanhu wese nyika yese yatozoita kuteedzera isusu. Rekai zvedu tirambe takaringa. Ipapa paroita kunakidza asi zvatohwadza nyasi. Gurukota rinoringa nezveutano ratoburika riri kureketa iro kutoti kwaiwa namukoti wari kuita zvokuratidzira kuchipatara chopaGomo chosare Mugabe. Vanhu iwawo wari kuita zviri pamutemo tinotokona kuwadzinga basa totokona kudii nokutoti isusu tiri kunhadzirisa zvinhu. Kwai takatomirira ipapa makondena mhanduwe anosvika 14 kuti auye nozvokusenzesa mishonga nezvimwe zvokusenzesa zvavari kuda. Saka ngawamire kureiti zvokuratidzira zvavari kuita izvozvo. Rekai tirambe takaringa. Geoff Nyarota anga akamboita ndiye mupepete mukuru kubepanhau Daily News paranga richipisa mazuva Jonathan Moyo apfa kureketa kuno. Vanhu vamwe vazhinji vari kudokera vari kuti aiwa akaita tuzvinu akakona akadini. Kuno vamwe vari kuramba vachindoti gorekai kukangamwa kuti Geoff Nyarota agonyora achitsigira nyaya yeguku raHundi mazuva Mugabe kuma80 payakaita ichipisa. Ipapo ndo panobva paita kunakidza kuti wakomana kunorekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei. Tikuimba kuti paachaikiwa vanhu vachadanidziwa vachagodaniwa vagouye koreketa tusvinu twaagaitapo kare nokuratidza pachena kuti munhu wese anokona kuita kupotsa chaiko kwokutsigira zvinhu zvakanyangara zvaiita Jonathan Moyo zviya. Kwai kuno mumwe
basawo Gadijeri ari kunzi ndiye agopa ari kuzinyengerere pfuti akapuwa madhora 900 omari ekuAmerica akanzi iwewe ita kuti iri kuapurike imomo musungwa. Mandiwe pakanyangara kuno ipapa Gadijeri wawa wachatori jajeri manje kureketa kuno. Regai zvenyu murambe makaringa kuona ipapa nekutoti waribe kuburika kwanoita kuipotsa aiwaba kana watobatiwa kuti ndiwo idi zvinenge zvatopera ipapa. Ko kambani yaWikinere Chivhayo wakomana yaita kuvhara futi kuTanzania nokuKenya. Mandiwe wanota kunota kwawo wagobata mabasa anopfuura mari yemabhirioni 2 anochidimbo 2.5 billion plus pachirungu nokutoti iwo wanyorerana dhiri kambani yoShinti yokuChina kuti igowabatsira kuwaka tambo dzemagetsi dzinorema pokare nezvimwe kuti magetsi atikaire zvisvini kunyika mbiri idzodzo zvomabhirioni 2 anochidimbo. Ndipo munotoona kuti aiwa kuenda kwaWikineri kuKenya kwabhadhara rekai tione kuti zvinoperera papi chaipo pokare kuti vanenge vachizvikona chero zvavari kuitazvo noti tinenge takaringa. Uku Kitsi Coventry abenhuka munyika mandiwe wese vanhu vaNalbert Nyati nevamwe aiwa kutomirira chaiko kutoti kuita sopweredza uya kuoringa zvinhu zvawasati wamboona. Rekai tirambe zvedu takaringa. Unobva waona kuti zvoZimbabwe zvakaita kunyangariwa. Toringa dziri kuitika pasi rese. KuMozambique Daniel Chapo aiwa naMondlane waakutomwa tii waye mandiwe pakanyangariwa makuno yanochayiwa tichakona kungwazvo GNU zvaakiitika. Rekai tirambe takaringa. Angola yati tichakona kuti tiite ndisu ana mutongigawa panyaya yoMozambique iyoyo yokuDRC iri kunetsa. Ipapawo pokare pari ari kuziva kuti chii chiri kumboreketekana nokutoti nyika dzoEast Africa pokare nenyika dzoSADC dziri kusangana kureketa kuno waari kuita katomboka nyaya yekuti waone kuti woita seiwo padini. Haidi pakanyangara kuDRC kuri kuburika pokare kuti kwai kuno masoja okuBelgium atouya arimo imomo. Aidina yawe iyeyu Felix yuyu anenge ari kutadza kuzviziva kuti oita sei kuzama chino nechino zviri kumurambira. Uku kunyika yeSouth Africa varume vanhu vari kuita kuvhunduka haizvezvi nyaya yekukwira kuda kuita vhati pokare nezvimwe zvakawanda zviri kuda kukwira. Magetsi ari kuda kukwidziwa saka zvese zvinhu zvinenge zviri kundokaramata wako mana kuti pawachasunga wanenge wari kusunga zvakaita kusvikira papi. Ticharamba zvedu tichiringa ipapo. Uku nyika dzokuECOWAS kwai dzatotumira nhume kusvika kuLiberia kuti izame kuita mutongigawa kureketa kuno vakuru matongerwo enyika ikweyo kuti zvinhu zvidipfame. Rekai tione kuti vachazvikona chere kana kuti zvinoperera papi. KuAmerica kambani yoErnst & Young kwai wagobhadharisiwa $100 million wachoupenzi kuti kwai vari kuita zvomutsepwede wachinyora bvunzo wachibiridzira. Ipapo ndizvo chaizvo ngawabhadharisiwe. Ukuwo Donald Trump wakomana agototi ndofunga ari kuda kuti tiite dzimwe nyika dzimbomire kubhadhara mari yakawanda pazvinhu zvinotengesa kuno. Asi watonakidza vanhu kutoti ipapa waburitsa masoko awanga vari kuita paWhatsApp aburitsiwawo nevamwe wawakagoisana kadzitape wachifungidzira kuti ngwawo ana kadzitapewo. Mandiwe vari kuita kuronga hondo zvakareketiwa naye kuti mukaona hondo dzaakurongiwa murongerwo uyu aiwa ibva yamaziva kuti ndaamhera idi yavo amhera. Rekai tigumire papo mabuja aiwa kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhandiweyo nawo.